Right, muri Zimbabwe kwa zwai tinokugamuchirai nemufaro pano pachibanda media nditika ndichitika nosvika pano pakarike kutanga usati wa subscriber mukana uchiripo garo wangu subscriber pamwe chete nekutena on notification bell pega pega patongo uploada nyau dzinopisa dzakaita seinoi unobva munhu wekutanga kuziviswa nditika muzwara nhasi tashanyira zvakare Mr Mvurwi makadi sped makadiwo sangana ini vatariri vakwa sei makadi vatariri nevateriri riri sei basa ri Mr Mvurwi basa ndinofara zvikuru nekuti ndiriku improve each and zuva rega rega ramwari. All right. Mr Mvurwi pane video yatakamboita yeka vanhu vazhinji vakazoya mucomment section vachibvunza vachiti ako Mr Mvurwi nemagonero avanoita kuridza madrums shuwa here vatosiya chipo varida kunatoziva kuti zvaakufamba sei mazuva ano. No, chipo handina kusiya icho chichipo changu futi chendinacho chokugadzira bhutsu zvakangodaro daro chipo chiri mandiri saka zvese ndoda kuratidza ruzhinji rwezimbabwe kuti vaziva kuti kana uri artist hausi artist pakuimba chete artist unofanira kuita mabasa emaoko ndozvinoreva artist handitika aiwa ndofunga murungo zvinzwira mhuri yezimbabwe so muzora nhasi Mr Mvurwi totinatsopinda deep munhau dzekuridza kwenyu madrums handitika makatanga kunatsoridza madrums rinhiimimi ndakatanga kuridza madrums 1990 okay makatanga kuridza nechikwata chipi takatanga kuridza nechimwe chikwatawo chanchi changotanga chainzi Odd Survival tichibva tazoenda kunoita backing ya Mr Bauk ndichibva ndazosara ndiri kwa Mr Bauk and the Bauk Spirits ndichibva ndazobva ikoko kuchibva kwafumwa chazezisa challengers ndichibva ndaenda kuchazezisa challengers in fact ndakaenda kuchazezisa challengers ndichinoda kuvabatsira vakasvika vasina drama bamunini wangu wangu aina mainstruments ndo vaihaisa mainstruments kana ana baba ashero vaitombono haya ikoko ichiri kiyama saka ndo pandakasanganawo nasystem achiti haana drama ndichibva taenda naye ndichibva ndaridza nasystem ndichibva ndazongosiyawo makorapi aya kwasystem ndakasiya 94 makadhonza magore mangana system na system ndingangoti zvegore mune mashoza makatomboita akawanda akatowanda mamwe acho aitotiuraya nenzara makatombonorekodhiwo nasystem nasystem handina kuzorekodha mapedza kuridza nasystem makamanoridza naani zvakare ndapedza kuridza nasystem ndopa ndakambonoshanda kudelta kubva 1995 96 ndandiri padelta ndopa takazobva tagadzira chikwata chainzi Atomic Mvurwi Vibration ndobva ndazobva ikoko ndichibva ndata zvokushanda inanichada ndichibva ndadzoka kuno kuHarare ndichibva ndatorwa naMashakada igore ripiro reyo 2000 chaivo okay Mashakada wedu uyu Cephas Mashakada alright mwari mune nhoro nde inofadza zvikurusa so pamakatona Mashakada titsanangurire kuti makashanda nemakore mangana waMashakada uye zvakare kana mune mahits amakarekodha namaMashakada chiri neasiri mahits mungotaura kuti makashanda sei toda kunazoziva naMashakada naMashakada takashanda zvenguva yakareba makore mangana kubva 2000 ndakazoregera 2007 adamburwa gumbo ndopa ndakazoregera but inini handa kupinda mustudio naMashakada nenyaya yekuti inini ndaitozviona kutoti apa ndiroshandiswa mari haibude saka inini takagara tangowirirana kuti aiwa isusu shamwari toenda kubasa chete ini kandaa kurekodha ndichatsvaga wangu ndiropa mapondo angu tikati its okay mudhara isi nyaya asi ndiri munhu wekuti angasingadi kundishaya chero papi kumba dzimai vana ndandiri munhu angasina puresha kana ndaiti ndikanzi ndanetsana nasifasika mai Mashakada vaitoda kuunzwa kuti wanetsane chii nemwana uyu nokuti ndini munhu ndandagarisa kana ndandaane masikireti
akawanda at the end. Zvokuti promoter aibhadhara mari ndaingotumwa inonzi ndinotora mari kuna promoter band rese risingazvizivi. Saka kana kutukana kwedu inini namudhara wangu Cephas kwangu singapindirwe nomumwe munhu. Waitoudzwa pabhendi kuti noshamwari vanhu avava siya vakadaro ukapindira nyaya inosareri yako ende zveshuwa dzaingonzi dzemudanga aiwa isusu taipedzerana tiri tu. Alright, saka imi murova kuti okay kana sina kukanganisa hangu mataurira maita matina Mashakada hamuna kunorekoda mustudio asi ndimainoridza pamalive performance yesanditika. Alright, ndindainoridza nyaya yekuti iva itodaidzira kuti inini ndaka ndakaona vamwe vangu vachichanja mari vamwe vaipiwa mari saka ndinodawo mari ka but ndopakabva kuti aiwa kana kwadaro handirekodhi newe ndikati ainini its okay haisinyaya zvarekodhwa izvozvo ka ati ndine ndatanga kuzviridza okay songo painotanga pezeka ndii uya acharizorekodha achatokopiraita inini nokuti inini ndini the founder wesound. Okay eh. Saka Mr Mvurwi pane zuva here ramakaita show imwe yatingati yakakunakidza imuna Mashakada here? Ah, mashows akawanda. Andiroda kuti mungondipo one zuva ramakaita show yakakunakidzai uye chii chakange chaitika chakaba kuti mutaure kuti aiwa azora nhasi aiwa atanakidzwa zvisingamboita. No, chakandinakidza ini ndakanakirwa neimwe show yataenda pa Bedbridge pa Terry Hall. Iri combined Madface and Hosea Chipanga. Trim Terry Hall. Saka inini ndakanga nda show yanga iri ya promoter. Zvikanzi ano hatingatakure madrama muri vaviri. Saka isusu toenda naWash. Ndikati it's okay. Wash ndiani? Umwe wandaichijanana nemadrama kuMadface. Ehe, okay. Oh my way two. Ehe. Zvikanzi toenda naWash. Ndikati it's okay. Zvikanzi na promoter manje. Zvikanzi aiwe Mvurwa usare. Ndiroda kuti unondiita sei? Unondibatsira. Pa show yangu zvinhu zvangu kuti zvino zvifambe zvakanaka ka zvichida munhu weband 1 anoziva ndopa patakaenda tasvika ku bridge kuya takatanga kuridza muzvishavani shavani ho mangwana tichimuka tichienda ku Terry Hall tichisvika ku Terry Hall mwangu yauya ini semunhu anganzi Sara kuHarare ndandisina pressure nazvo nokuti ndaitoziva kuti inini ndikakusara chete band raino noridza ndii ndichangopiwa mari kana band radzo zvikana promota usari pinda mota yangu yemainstrument utapinda mota tabva taenda svika kuyakuya handei show yakutanga mwangu yauya haachakwanise kana ku kana kuridza hazvichabude inda akanga adhakurwara. Okay. I munhu yaya ingorwara ma on and aita ma on and off. Okay. Eh se munhu kuti unongochidzonzi chayo yoti yako. Hazvishadi kuti udai. But munongoza munhu wemagitara wamucontroller. Ehe. Wamucontroller. Ane nhau dzekudawo mari unongoramba uchiita sevichingu try it. Aiwa nyaya yekuti unongochida mabeers. Wongobva kuti yoti futi haisi right ka wakudzingirira chi. Wakudzingirirawo madress saka zvimwe zvinhu izvozvo zvokuti health yako ukasaiziva kuti nini status yangu iri sei kana ukachero kaiziva iwo usingadi hapana unozozongopedzera waita sei chete saka show iyoyo usai akaridza aridza pakunzi Madface on stage Madface drama kudai so drama hakuna munhu kusvikira usa abva pa stage akamboti drama wake kuti azviridze zvinhu zvezve enga asina kuzvi practice azvichari azviridzike speed yanga iri paipaika majita a munhu akwanisa kuridza majita kwa Cephas munhu akwanisa kuridza beat for brothers. Okay, okay. Notira yanga yakaita kunge GT yakada kusangana ne trade masongs okay. Ake saka ngo singakwanise kuridza zvakabva zvaramba kusvikira Chipanga zvikanzi Hamvuru wonaka zviri kuitika washarwara ka show manje toita sei ndikati hama inini kubva nhasika handisoda kuti mundinyengerere ini handisoda kukunyengererai futi hapana kana ane pressure handini ndanzi ndosara kuHarare saka handipo handipo ndasara kuHarare zvikanzi na Chipanga hai kuna kudaro show hona vanhu vazara chichichi varoda Cephas saka enda pa stage ndikati hamaya kana mbida ndiende pa stage inini ndoda 200
runs. Izvozvi. Ndo 200 runs. Eh. Ndiwe kanga iri pay yenye kana yangopiwa chete. Iyo yanga iri kupiwa kweni handinda ndiri band rikaridza ka. Ini ndine pay ku band. Ndine pay kuna promoter. I 200 ndekugadzirisa kuti kuti mangwana ka. Muziye zvamunoita. Muziye zvamunoita. Eh. Pane vanhu vanosara, pane vanhu vasingafani kusara. Eh. Zvikanzi na promoter, ah, alright, ndakupa 300. Chenda pa stage. Ndobva ndaenda pa stage. Ndingonosvika pa stage. Ndakakandirwa mari yekuti inorwadza. Ya, pambana mai vanguya chingokanda ma 100 aya, ma 100 aya akasvika pa 2000. Vachingondikandira chete mai vavo. 2000 rands. Eh, tapedza hey. Tapedza kuridza pepe. Takabva takudzuka kuHarare. Murunga achadaka kutaura neni indatove nemari kakawanda kupfuura band. Plus promoter akamusakanga kuti ndina promoter futi. Promoter ndimuzitama kandisubhandisukire. Kubendi tozozviona katadzoka kuno kuHarare. Chero ndisina kushanda ndaingopiwa mari ndini wani munhu aingopiwa mari pa band. Ende zvaisaita kuti ndinyimwe. Nenyaya yekuti ini ndandakangwarisa. Ndaigona kugadzira mashows, ndaigona kutsvaga mashows. Ndiri pa band ipapo ndogona kunamira maposters zvese. Ini hapana chandaimboda kuti chitinetsi. Okay. Eh, hapana chandaimboda kuti chitinetsi. Kuimba chaiko chaiko. Ndapedzisira ndakungoimba naye Cephas. Vanhu vatizi. Pasina anoimba naye ndiri pa drum ndichiimba futi. Muchibheka. Ndichibheka. Kuti muridza ma drums ndara. Ndichibheka. Eh, izvozvo. Ndara, ndara. Izvozvo ndozvigona izvozvo. Okay, okay. Right, eh. Ikwazvo tada kuziva rimwe zuva ramunotaura kuti mimi. Ah, show yika makabvepa madinikana uye chii chakanga chaitika zvakare pa show iyoyo. Ipapa dukunyepa pana show yakamboti yandi inini ndanisinga dhiniwe nenyaya yekuti inini ndikangobva kumba chete chiri ndikuenda kubasa ka ndotongobva ndine morari wangu. Morari wangu waupere ende handifaniri kugumbuka nenyaya yekuti nguva yekugumbuka yacho ka ndendichigumbukirei indau yakubasa. Kubasa kunoitika zvinhu zvakawanda. But hapana zvingambonzi zvagumbura handina kumbogumbura nemaartists zvekudaro. Okay. Handina. Right, takatarisa music industry ndikuona kuti imi mutori legend. But legend ri kumboita zveboots. Saka mune tarisiro here yekuzoburitsawo mimhanzi yenyu makazvimirira imimiwo sa Mr Mvurwi kana kuti kudzoka kwamuchaita muindustry. Muchadzoka muchinotsvaka zvakare pekuvamwe mamusicians kuti muwaridzire madrums. No. Inini zvokuchasonera zvokucharidza madrums ridzira band hazvichaita. Ndakufana inini kungorekoda music yangu kuti vamwe vasingandizive nevanondiziva. Vaziva kuti no Mvurwi atozorekoda nekuti ndichiri kurarama. Andirwara ndimwe mapiritsi saka ndichiri fit. Ah, ndiara zvata kumwe mapiritsi ndiara. Saka munoti kana makakosora imi kana makaita flu, amunotike mapiritsi. Flu yacho ndotorware nayo. Ndirongo hetsura chete zvo zvabvara. Ndo zvandakanzi ndo zvandiri namwari. Okay. Handina zvimwe zvinhu. Hamero kana zvichazouya hazvo but ah pari zvinezvi. Ndotarisira kuti mwari. Vacha yenderera mberi nekuchengeta sekuchengeta kwaari kundiita. Manditi ndikwanise kudzidzisawo vamwe maartists vasanyanye kufungidzira kuti kana ndisina kuenda kumagitare ndopendo andikwanise kurarama. Aiyo, unokwanisa kurarama kusurvivor usingaridze magitare. Chinongodiwa kusabe artist haufani kuba ita zvinhu zvako zviri pachena. So zvinhu zvako zvinoenda kumberi. Eh, hapana chinoramba iwe kana uri live. Usolo usingarwari chete handifungi kuti pane chinoramba ini. Right, Mr Mvurwi, pane mumwe mubvunzo wandoda kubvunza. Imimi mabviri enyu amakaita imimi pava Cephas Mashakada makabva chii chakanga chaitika natsotsanangurai because rinji rinoda kuziva zvichazobvunza kuti sei imi makasiya kwa Mashakada. No, chakaitika ndechekudai so. Isus inini kwa Mashakada. Pane time yakadamburwa gumbo. Yeah. Takambosara takabata band takati inini chale mapudege na shumba. Na Elaya ndomwe mfesa ridza rhythm anonzi paraffin sound.
Eh andomziyo paravin sound aigaram echum. Eh hey, andomziyo. Takambosara takadaro. Tichisesegedza chi? Bend. Bend. Hey. Kusvikira mudharabuda muhospital. Mm. Pataifungidzirawo kuti ah no iko zvinezvi I think mudhara zvaadzoka. Takuenda naye kubasa. Mm. Takuchitarisirawo kuwanawo chi? Muripo. Kamari kari nani nekuti mudhara anga achirwara munhu wese aitoziva kuti mudhara ari kuita sei? Ari kurwara. Yeah. But takaona isusu time yatakange tiri kushanda kudaro ka takatozoona kuti ko zvinhu zvizhinji zvacho zvaakutochinja. Mm. Pataiti mudhara paipaya uya mari yacho yatakuwana ka. Mm. Pane mari ino stress yekuti chero kuenda kubasa iwewe. Magitare tosetai kunotanga magitare china. Friday, Saturday, Sunday. Mm-hmm. And it like 4 days. Ujiridza. Ozona mari yacho ka. Ozona kuti aenda sora ndiri location kana chitengesa ma sweets ka. Otherwise ndatoita mari yakanaka. Anozviona. Saka kunzi band. Zvimwe zvacho ka trenda ku magitare kuti chida pressure. But pressure iyeye ka inoendera nekurarama kuti kurarama sei. Nokuti ukada kufadza vanhu uchivaridzira mahara. Yendapo mhuri yako inofane nzara. Nokuti hapana munhu anokwanisa kuzokubatsira mangwana. Basa remagitare harina pension. Ya ichokwadi. Saka iwewe kana zvakurambira. Zvakurambira. Uone kuti haizvaramba izvi. Patatakatarisira paipa mari haichabuda. Ndopandakazosiya kwamashakada. Indakaoneka. Ndakanyatsovati sekuru. Vachida kuenda kwamutare. Vakatoti ndimirira vaitoti auya takuenda. Iko izvo takuchiita se. Takufana kuenda. Ndikavati no inini handisi kukwanisa kuita se kuenda handisi kukwanisa kuenda andimazvona shit handisi kukwanisa kuenda kushow nenyaya yekuti zvinhu zvakamira zvakadai this and that ehe asi ndakaoneka mune zvakanaka ndikati ano gogo inini tasenza nguva yakareba rege ndiitewo sei ndisuduruke ndawana zvimwe zviri nani ndakabva ipapo ndichinosenza na chipazi. Chipazi promoter. Patson, promoter. Takasenza na chipazi kwenguva yakareba. Maita basa rechipazi ndipromoter inga ane bendere. No. Yeah. Isusu ndisu taisa maadvert. Okay. Chipazi, okay. Show ichitanga kunzi chipazi ada kuita show. Taitotanga tagara pasi na chipazi. Yeah. Toona kuti zvinobuda here maartist etinawo ndeapi neapi. Venue tobatsirana iyo zotaura kuti ndandichifungawo zvakati andimuona ndomashandiro ataita na chipas saka so ndakashanda naye zvakanaka svikirawo ndazongosiyawo futi mune zvakanaka aiwa ndizvozvo tisina kumbonetsana ndatoona kuti ano regai ndichiita zvimwe zvinhu mapromota ndakasenza nawo akawanda vamwe vacho ndaitotambidzwa nachipas ndaigona kutofonerwa kana promota ari kuvic falls kana kunana chinhoyuko Mvuri uripo here yaundibatsiro mashows chichi ndovabatsira zvese kuti apa pane kuti wasuwa apa zvinodai ndomararamira ndaiita ndichibva ndazobva ipapo ndichibva ndatorwa na big chinoperekwei okay wemabhawana super label na horis chichi uko ndakazongosiyawo ndega ndakunyatsoona kuti mari yandakuwana kai chakwana ukakwira bhazi ukaenda kutaoni uchada kudya paunodzoka iwewe mangwana futi uchada imwe futi mari yakadaro inenge ichibva kupi iwe mari yacho usingapiwe yaka inokwana kuti iwe usurvive ndobva ndasiyana nazvo allright ine minziyo allright ndazwa muchitaura muda kuburi muda kuburitsawo maalbums enyu imimi nziyo munonyora here mune dzimwe dzamakambonyora here kumashure uku nevanhu vamakashanda nawo kana munadzo munongodzivisawo nziyo dziripo dziripo dzendotoimba ndogona ngokupa iwo kahinti pane imwe munokwanisa kutipa hapana chakamboipa zvako handiti ka aiwa hanziyo dziripo nongotoro akapela ka hapana chakamboipa allright muri ndiwe wakandiramba uchiti handichakuda inini ndave kuenda uchisiyana neni Mori ndiwe wakandiramba uchiti handichakuda inini ndave kuenda uchisiyana neni
Chaka tanga chaka chanja zaini andina jandinga ite ndango tambira ndiriku Sekundi sema kwa waka ita iwewe kamori Yo ayi chaka hipa mdara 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 Sema ndipa apake Sema ndipa akapele ima baby No music yangu nini ino ngo sangana sangana Anditika Ndine GT food No right To imba zvese Imi vatete inzainya iripano mukomana iya kandipfimba ndikati zvimwe ininda wana wangu ndisingazive kuti imbava aiwaiwa ndazozviona itsotsi aiwaiwa ndazozviona rinonyepa so ndozve tinongoita ndara muri kugarira zvipo mudhara mudhara ndo nguva yekuti muchirekode mudhara ruzhinji rwese Ruinzwe kuti aiwa mvurwe asati apera mvurwe achiripo aiwa tiripo zvokuti handisikutya inini studio yangu handiche ndirikungomirira kuti homwe dzacho dzibalance dzokuti kana ndakuita project yangu handifanira kumbomira ndofanira kungo kana iri singuru yangu ka isinguru yangu inofanira kungoita zviri fast kupera kwayo ndisingakanganwe futi ndichita ndichimutsiridza musambo wedu We madface. Ndino imba futi. Mwari munoziva baba, munoziva Jehova, mwari munogona. Ishe ndouya neupenyu wangu, mwari munoziva baba, munoziva Jehova, mwari munogona. Ishe ndouya neupenyu wangu, mwari mukadana imimi. Mukasheza inini andirambe chinouya ikoko imweya wangu nyama inoura chinouya imweya baba mweya unouya chinouya ikoko imweya wangu so ndo mimwe emusic ndinayo saka kufunga kwenyu mimi manzi dzamanyorwa idzi mune tarisi kufungidzira kwenyu mimi zvinongona kuzo muchagudzi uri tsarini kana muchadzitsikisarini no iko zvinezvi zvichiri zvakambonditiomerei but asi still zvendiri kuita izvi ndinoimba kuti zvinondisimudza kusvikira ndakwanisa kuwana mari yangu yestudio kusvikira ndakwanisa kuwanawo vanhu vanondibatsira pamusic yangu hangu dramu ndori dzandega inguva hangu endisina yekuti ndinyatsozvibatanidza but baba shero vakandita ano haisi nyaya unouya ndokubatsira handitika ndikavati mukoma onai mamiriro azvakaita zvakandimirira kudai nekudai zvikanza aiwa unouya ndokubatsira haisi nyaya saka munhu akatondisimudzira futi pabasa rangu rinerika akatondipa mari andakwanisa kutenga zvimwe zvinhu zvondoshandisa zvakafanana nechechichi laster pamari yavakandipa vachitibatsirika paupenyu hwako ndakwanisa kutenga 2 pairs dzemalaster handisati ndasvika kwavari ndichivati mukoma mari yamakandipa paipai yakandibatsira zvikuru nokuti zvinhu izvozvo ndandisina haukwanisa kugadzira bhutsu usina chinhu ichocho aiwa ichokwadi aiwa ndofunga muri yezimbabwe murungozvinzwiro mega kuti mukoma Alick Macheso vakabatsirawo Mr Mvurwi nezvamuri kuona zviri papa ine hangu handisi muindastry yebhutsu handikwanisese ndikuudzei kuti chii zvinhu zvinakanaka izvo muindastry tinokurudzira isusu kuti tipote tichase tichisimudzirana tichiita se tichibatsirana zvingodaro daro so mashoko enyu ekupedzisira Mr Mvurwi kune vatariri vese nevamwe vese zvakare varoda kupinda mumusic industry muroda kuti kudii Music industry zvakanaka kuti vapinde but mumusic industry ka pinda wakarongeka nenyaya yekuti dambudziko retiri kusangana nemaartisti ariko mazuva anaya munhu wese arida kuimba achiteedzera baba Shero magitari ese ari kuenda kuna baba Shero zvese nevhoisi saka so hakuna kwete ndichienda handiri mazviona mumusic inoda kuti umwe waimbewo zvaketai umwe waimbewo zvamasharo umwe waimbewo zvani kuitira kuti tigare takachengetedza nhaka yedu ndokunonzi kuimba ende composition ngairege kubva yati nemo toziva kuti vaimbi munhu anoimba anoba ocreata but kana usakwanisa ucreata usati wava muimbi so you copy edit and paste you don't just copy and paste nokuti zvangofanira kuti ndatora bhutsu iyi yakadaro maungotengesa muchiti ndimagadzira muchataura kuti inini ndindagadzira aiwa bhutsu ndindagadzira
And it okay, saka okay, okay. Pakugadzira unofana kuona kuti kana uchigadzira butsu iyi and it zvizvo unofana kuti inofana kuti isiyane neya waona kuti kuti munhu akaiona anyasona kuti aiwa ihendi ndiya mvuru ihendi ndiya ninge music penorira haifani kuti ushamisa kuti ko ndiani ari kuita kunge Macheso no unofana kungo identify kuti ndi Macheso ava ndimadzi baba uyu ndinominita pambwa Ejo kwadi jojo. Eh, tikadaro tinokura mumusic. Sungura haina kumbopera. Asi isusu maitire tinoiita. Zvaitonge zvapera nekuti tikada kuteerera mumusic iri kuridzwa munomo. Tinongonzwa baba Shero ne tumusic tumabendi tudiki tudiki. Saka ukure. Handimazoona. Eh, mumusic inoda munhu anofunga. Inoda munhu anocreator. Wafunge iwe so isomwe wainyora. Wainyora uchifunga nezvei right voice rako zviri kuenderera nemagitare magitare ukanzwa akuenda ukaiwa kuti magitare wahandadi zvoita kuti tikure nekuti sound tofana kunzwa yakasiyana hatifani kuti kubva pana apa tirungonzwa baba Shero hapana kana musiyana kuti kwa ndiani hadzi handiningi kuti kondi baba Shero wagari saka hapana kuti tichiye ya icho kwadi icho icho music inofana kusiyana Eh zvingafana nehazvo zvimwe zvifana nezvese but drum rofana kusiyana mavokoza anofana kusiyana magitare acho kana ukabaka eh abe zvine style eh ndidzika eh unoba udobi udobi zvisinganyenye kuoneka kunza ha apa waparadza munhu apa hapana kuti aiwa icho kwadi mashoko makukutu icho kwadi muriye Zimbabwe kutandara kunge tichiita tina mukoma mvurwi murovi wemangoma anditika madrums naika anokuoneka ine mufaro ndimanas mwanewe kwachibanda ndiri pano pa unit j pamashops parizvo ndoti sarai zvakanaka